Masquera say Mure Zimbabwe, welcome to our channel. Zoom confessions and deep secrets. Kana kari kitanka kwa neno channel. Please don't forget to subscribe. Kana chungwa goraka subscribe. Don't forget to comment and share this video. Nas Mure Zimbabwe. Yabugira inyaya ya Freeman uyo abuda achinza Atorwa Nema CID for questioning inyaya ne arara CID homicide section achinzi adedzwa for questioning ne nyaya ye crime yakaitika msha 25 November mugore 2023 ne mugore 2023 polisi yabuda chitaura pamusoro penyaya iyi shinzi pane the late Godfrey Machingura ne muwines Ernest Mzengi jo wakakomita an armed robbery ku Mount Pleasant muri Zimbabwe sikazuri kunze Freeman arikunze akasupply residential address yepakanobiwa apa muri Zimbabwe nyaya ndifunga ikambonetsa mushure mekunge pabuda nyaya yekuti ma-armed robbers aya akashudwa vaivashamwaridza Freeman ska Freeman akabva question on why is it that anotamba nema-armed robbers, is he not part of them? So azobuda achitaura iye after ma questions avunzwa after questioning yaitwa ni CID abuda akabudisa statement achitaura iye achiti haana kubvira atamba ni ma-armed robbers aya shinzi he only knew them and aisangana nawo pavanga vari ku South Africa. Akataura iye achiti basa rake nderekuimba ma-armed robbers aya aingozivana nawo kwete kuti he was also involved mu mabasa avo muri Zimbabwe. Muno sei nyaya yabudidzwa kuti Freeman anopabuda here kana kuti tiudze zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mu comment section.